Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yokutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Iyi varume kani, Land Cruiser inonaka kudarika kurara nemukadzi, ndokusaka ndakasarudza hangu kuromba. Ndini uyo ndainge ndichizvishandira hangu panguva iya yeWorld Cup. Ndaishandawo ndiri Dhaka Boy. Murungu wangu ainge achindifarira chaizvo, achiti John, ndinoda kuti unge uchidzidzira basa iri kuitira kuti panopera World Cup we don't know, mabasa anokwanisa kuzongoramba achiwanda kana kuti zvinokwanisa kuzodzikira. Asi kana iwewo wava neexperience, ndinokwanisa kuzoramba ndichingokupa mabasa. Komanashi ndakazoti nerimwe zuva ndichienda hangu kubasa, ndokubva ndachizononoka ndikasiwa nemotikari. Ndopandakabva ndazoona kuti varungu inonsenzi chaiyo. Akasvika akabva atanga kundituka achindipopotera, asi pose apa aigara achingoti ndiwe favorite yangu. Ndo pandakazotanga kufunga hangu nezvekuromba. Ndakazogara pasi ndikati ingawani machawa vakapfuma nekuda kwekuti vanotevedzera chivanhu chavo, ingawani varungu vakapfuma nekuda kwekuti vanotevedzera chikristu ndichowo chivanhu chavo, ingawaniwo maJews akapfuma nekuti vanotevedzera Judaism yavo, ingawani maIndia vanotevedzera Buddha wavo, ndokusaka vachikomborerwa. Ko isu veganda dema tinongoti kunenge kuchienda mhepo inongoti vhuvhutawo ichititora ichitiendesa ikoko, ndokusaka veduwo vasingakwanisi kuzotiropafadza. Ndakabva ndazoita chitsidzo zvekuti zvainge zviri nani kuti ndige ndichitsvaka n'anga inokwanisa kundibatsira. Makore acho iwawo zvesocial media kwainge kusina, zvekunzi vanhu vanoswera vachidzidzisana zvechivanhu pama WhatsApp, pama Facebook. Kutopinda paFacebook waingopinda uchingoda kungonyenga vakadzi vevanhu chete. Ndakabva ndachizoenda kumusha ndiine kamari kandainge ndiinako. Makore acho iwawo waitoti ukauya kuSouth Africa kana kumusha hauchatodzokeri, nekuda kwekuti kuuya kuno waitoziva kutoti unenge watopona munyatwa, ende kumusha unenge wasiya uine nzara. Ndakatora kamari kandainge ndiinako, rimwe zichemberera ndainge ndichigara naro, rikatondibvunza kuti ndozvawafunga here izvi John, kuti unge uchienda kumusha, ko pakudzoka uchaita sei? Ndikabva ndatongomusiya hake, ainge achibvawo kuZimbabwe. Ndakati ndasvika kumusha ndikabva ndazoenda kwasekuru vangu kuHarare. Handina hangu kuvaudza kuti ndainge ndiine mission yangu yandainge ndiinayo. Ndikabva ndatanga kutenderera mumbare ndichitsvakawo n'anga yaikwanisa kundibatsira. Lucky enough makore acho kwainge kusati kwawandawo mbavha. Vanhu vazhinji vainge vachiita zvechivanhu vaitoita zvechivanhu nekuda kwekuti vainge vachida kubatsira. Ndakataura neumwe mudhara ainge achitengesa mishonga yake, ndikati mudhara, mishonga yako yemisana iyi handitomborina kana basa nayo, ini ndiri kuda chikwambo. Handizivi kuti unokwanisa kundibetsera here? Pane munhu waunoziva here anokwanisa kundipa chikwambo, nekuti ndicho chandiri kuda. Mudhara uyu akabva ati ndaisafanira kuti ndige ndichinetsekana, nekuti iye aiziva uyo aikwanisa kundibatsira. It is only that munhu iyeye ainge ari kuZambia. So ndakazomirira mudhara uyu kweabout 2 months ndichishungurudzwa ndigere popamba pasekuru vangu. Ndainge ndava kutoita sekunge chigarden boy chavo, asi ndainge ndichiziva kuti pandainge ndichida kusvika ndepapi. Vaitaura zvavainge vachinzwa kuda pamusoro pangu, but ndakaramba ndakangosungirira kamari kandainge ndiinako, nekuti ndainge ndakaudzwa kuti hakuna munhu anobatsirwa pachivanhu mahara, hakuna munhu anobetserwa zvekare kunorombesewa mahara, zvose zvinotoda mari. Nkomanashi ndakashingirira. Then sekuru vaya vakazoti vauya vachibva kuZambia vakabva vachizotanga kundibetsera, vakabva vati nyaya yako hainetse, asi pane patiri kufanira kuti tige tichizobatsirana. Ndikabva ndaziva kuti vainge vachida mari, ndikabva ndavapa kamari kandainge ndiinako, kusara ndisina kana mari yebhazi. Vakabva vazoenda neni kumakuva uko kwandakaenda ndikanomutsa mweya wemufi, and I am proud of what I did. Kunyangwe mukataura kwamusina kuswera, ini ndinongoziva kuti mari yangu ndinayo, ende hakuna munhu pano anokwanisa kuita makwikwi neni. Kana aripo ngabudikire tione. Ndine mari yakawandisa mhani, imi ana imbwa imi.
kunyangwe ndichiteverera maconfessions awa, asi hakuna munhu ane mari yakaita seni. Saka ndakanomutsa mweya wemufi, icho chandinoti chimoko changu, chipoko changu chandinorara nacho pese pachinenge chati chinoda kurara neni. Aiwa, ndinoti huya vhura gumbo ndinge ndichipinda nepakati, nekuti ndo zvinondipa mari yacho. So takaenda kumakuva ndikabva ndanomutsa wangu uyo wandinoti Angela, ende iye mukadzi akasofa kuma 1990. Vakati kuti tinge tichimutsa mweya wemufi uyo anenge akabva mukufa zvinotinetsei nekuti shungu dzake dzinenge dzichiri padhuze, asi mweya wemufi hanzi shungu dzake dzinozoita dzichiserera kana kuri kunzi veukama vakasaramba vachiuya paguva rake vakaita sekunge vanenge vamukanganwa, mweya wake unozongoendawo nemhepo. So ndakamumutsa Angela ndikati, baby, hande ndikuda kuti unge uchizova mukadzi wangu. Ndazvipira hangu kuti zviri nani ndisazoroora, ndisazoita vana kweupenyu hwangu hwose. Ndichitaura kudaro ndainge ndakasungwa negavi, mabhora angu ndakabata sikarudzi yangu uri mucherechedzo wekuti handisisina basa nekuita vana. Ende zvechokwadi mweya wake wakazoti wauya kwandiri, ndakatonzwa tsinga dzekumabhora dzichidambuka sezvandainge ndakaudzwa navo sekuru ava kuti zvainge zvichibvira izvo kuti handizombofi ndakaita mwana kweupenyu hwangu hwose. Chiiko chinonzi mwana pamberi pangu? Chinhu chinozotokupa mawestage. Zviri nani kudya mari yako uchinakirwa nevakadzi rather than kuti unge uchizviudza kuti ndine mukadzi nevana but usina kana cent, usina kana rand muhomwe, uchingotambudzika muno muforeign land. Kunyange mukati takakwira ndege tikaenda kumhiri kwemakungwa, hakuna kani munhu ane mari yakawanda seyangu ini. Ndinokuudzai pano, mose zvenyu muri kudiaspora ndinokwanisa kukubhadharai mhani makagara mudzimba dzenyu. Saka musandiudza zvemadhisinyongoro pano nekuti nditori nemari yangu. So takati tapedza kuita mhiko idzodzo, ndikabva ndachinzi chifamba zvako zvakanaka. Kwauri kuenda kuSouth Africa uko uchanodarika nepabhodha. Ndiwo makore aya ekuti maguma aita kurura mumasango nekuti zvemapasipoti zvainge zvisati zvava nemukurumbira ende pasipoti yaiita kudhura. So ndakadzokera hangu kuSouth Africa mukoma ndokubva ndachizotanga kugara mune rimwe location. Umwe musi ndakati ndichibva kuPeace Job ndikabva ndazoona kuti mainge muine mari, uye zvekare ndikabva ndaudzwa neng'anga iya yekuti mari iyoyo ndaifanira kuti ndige ndichiishandisa nditsvake kumwe kwekugara. Ndokubva ndachizotanga kugarawo kumasebhabhu. Fast forward mukoma, ndava nemakore kubva zvandakaita izvi. Ndinofamba neimwe Land Cruiser inotyisa chaizvo, uye zvekare ndine mari. Nguva dzangu zhinji ndinenge ndiine maslay queen muno muSouth Africa, uye zvekare ndinowanzokufarira kurara nevakadzi vanosvika kuita 5 panguva imwe chete. Kana uine mari unenge uine madecision ako aunokwanisa kutora, ende ndo zvakanakirawo mari. Hauna nguva yekuti unoswera uchinyengerera. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Handina kuuya pano ndichinzwisa tsitsi. Vanonzwisa tsitsi ndeavo vanenge vakanorombesewa neng'anga dzemhanga. Isu takaenda pamudzi chaipo tikanorombesewa chaipo. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo kune vanhu vanodada komana. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndiri mudzimai, uye zvekare ndine makore 36 years ekuberekwa. Noda kukuudzai izvo zvakamboitika patainge tichiri vana vadiki. Mukoma Nashi nesister yangu takatomboita bonde mushure mekunge taona mamwe mavideos evasikana vainge vachikisana, tikabva tati let's try it out. Takangozviita rumwe chete, but dambudziko ravapo nderekuti handitomborina mafeelings nemurume wangu. Ndine mafeelings kune vamwe vanhukadzi. Apa muchechi futi nditori nechigaro. Aiwa hangu, I am trying to control myself. To those that want to judge me, you do not know what I have to go through on a daily basis, especially kana paya tikanzi tinenge taenda
mumusangano wechechi. Dzimwe nguva tinenge tichisheya marooms takati 2 kana kuti 3, ende tinozoti kana togeza pamwe tinenge tava kugeza tichimhanya munhu obva kuti wapinda mushawa obva akutevera paya. Izvo zvinozokonzeresa kuti mafeelings acho ange achizosimuka. Ndinozvikontrola hangu, but mukoma ndo zviripo. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Iyi ndibetsereiwo, iniwo ndafunga hangu kuti zvinenge zviri nani kuti ndige tichiita gumbo mumba gumbo panze nekuda kwemasituation andiri kusangana nawo. Saka murume wangu iye munhu wekuti anofarira magitare. Pose apa ainge asati awanawo mukana wekuti anga achiunganidza mari, saka zvino akazoti awana mari akabva azotenga studio. Akusi kunzi pane vanhu vanouya kuzorekodha. Studio iyi ingori studio yekuti yakangoburitsa mari, haina kana chayakambodzosa nazvino. Saka anongoti achibva kubasa anobva anoti gonon'ono pakombiyuta pake ipapo. Ndakazototi madii henyu maita zvekutenga ari maheadphone, nekuti hauna kana chaunenge wava kumbonzwa. Munhu anenge ari busy achingoridza music dzake idzodzo. Kutaura kudai akatobva mukutenga gitari raari kuti kana ndikangogona chete kuriridza tinoita mari. Iniwo handione kana zvimbori nepundutso zvemusic variko here vamunoziva personally vakaitawo mari nemusic. Naive dare, munhu uyu haasi kutambisa here mari, uye zvekare haasi kunditambisira nguva, because ndakagara ndakamuudza kuti zvemusic handizvifarire, but anongoramba achingoita nharo. Kana mukaposta nyaya yangu mukoma, ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 25 years ekuberekwa. So problem yandainge ndichisangana nayo ndeyekuti kana ndikafambidzana nemurume wandinenge ndafambidzana naye anobva atongondiramba for no reason at all. So ndakazoenda kumusha. Mushure mekunge ndaenda kumba, ndakabva ndachizopiwa mamwe mafuta awo andakanzi mafuta awa ndinofanira kuti ndige ndichizopota ndichimaisa mumafuta angu ekuzora. Ndokubva ndazoita saizvozvo. Dambudziko riripo mukoma nderekuti pane pamwe apo pandakazombobva kuprovince kwandainge ndichigara nemurungu, I only realized tazotosvika kuti kabhodhoro kaya ndainge ndakakanganwa. Ndikati pandinozodzokera kubasa ndinokwanisa kuzokawana, but ndakazokashaya. Now ndine hope dzandinorota, but ndakatanga ndaudzwa nevamwe madzimai. Ndakatoenda kuya because ndainge ndine zvandainge ndichisangana nazvo. Vakabva vanditi madzimai makaromba imi. Ndikati kuromba, what do you mean kana muchiti ndakaromba? Vakabva vati mune kabhodhoro kamakapiwa. Kabhodhoro aka karipi? That was when I remembered kuti ndine mafuta awo andakambopiwa andainge ndakanzi mafuta ekukwezva varume. Nhaye ichokwadi here kuti zvinhu zvakaita sana kwezva varume izvo unenge watongofanana nemunhu akaromba? Because right now mukoma ndinokwanisa kuti kana ndichifamba ndinenge ndichingotevererwa nevarume. Varume ava dzimwe nguva vanenge vari 6 kana kuti 8 vakapfeka masutu eblack. It's like munhu ava kutotanga kutopenga. Ndinoti kana ndikabvunza munhu wandinenge ndiinaye kuti iwe varume avo uri kuvaona here, munhu uye anobva ati no, handina kana munhu wandiri kumboona ini. So please help me. Madzimai vaya ivo vakati havakwanise kundibatsira kana kuri kunzi ikako kabhodhoro kacho kanenge kasipo, because vakatoti hanzi kabhodhoro aka iko kane rimwe simba rekuti kana munhu akangokubatsira zviya zvekuti anenge asina simba
anokwanisa kana kutokuvara. Saka vakabva vati inini hangu pari zvino kuti ndinge ndichikubetsera kana akakasipo handikwanisi. So mukomana achi ndiri kudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibetserawo. Variko here vane masimba vanokwanisa kundiparadzirawo kabhodhoro aka, kunyangwe vari kwavari ikoko vangondiparadzirawo kabhodhoro aka? Please help me. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukomanashi now ndazobhilivha kuti chinonzi murombo shuwa haumbofi wakarova chinenguo kana uri murombo. Koma ndakatengawo motikari yangu. So motikari iyi ndakaitenga then ikabva yazonzi ichaunzwa kuno kuKuzimu straight from Durban. Munoziva anonzi Marara. Motikari iyi yakazosvika yaparara. Ameno hanzi yakazodonedzwa neto apa no insurance mukoma. Motikari iyi haina kubhadharwa neinsurance. Kambani yacho iyoyo yandakahaya for towing a South African company vari kuti vachiri kungodzifambira nyaya dzacho. It seems as if vanhu ava mukoma vakatongonyepawo kuti vatori neinsurance yet ivo vachitombori nainsurance yacho. Ndaparara ini mukoma, ndapererwa, ndashaya kana pekubata. Shuwa kana mukazonzwa zvichinzi munhu aromba ndizvo zvizvi. Kowai Mwari vasarudza kundirwadzisa nenzira dzakadai? Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hey, zvinonzwisa tsitsi.